What do you mean? Kana uchitoa nuku London vanoita basa rekugeza chembere. Kugeza chembere chinhu chinorumera. Chitedzo iri. Automboziva kukosha kwandakaita kuvanhu vandoshandirei. Unonzwa ndichiti ndikangoti diki kusvika pabasa so. Unonzwa chembere dzichibvutidzana adzinoda kubviswa tsvina nauyo. Ndoda kubviswa tsvina nauyo. Vachireva inini. Ini zvangu kana ndadzarwa nechembere ndobva ndati I feel honored. Ndozvandakakwirira ndege kuuya kuno kuzoita basa racho rekuchengeta chembere ndichikubvisai tsvina. Unodiita sei? Itori tarenda kugona kuchengeta chembere. It's not easy. Uya umbondoona ndiri pabasa. Unonzwe chembere dzangu dzichingoti give me this love, give me this love, give me this love, give me this love. Where would I get this opportunity? Give me this love, give me this love, give me this love. Then ndisina kuya kuno kuzochengeta chembere. Dzimenguva chembere dzinomboita generous. Dzoti dzikaruma kana kuti biscuit, kana kuti dzikaruma kana kuti chocolate, dzotadza kuipedza dzosiya. Unonzwa dzako nditi Lavi, do you want this to give your wife? Ndotora zvangu ndokumba zvose madhamu anozofara. Iwo wako nditi siya basa rekuchengeta machembere. Unozondipa chocolate here iwewe? Unozondipa here iwo mabiscuits unosiya kuti ndipote ndichidzoka kumba ndichiskonzi hani? I love this job. Ndinonyatsosvika ndobvisa mazina avo, ndomanyika mumvura, ndomasuka, ndomatora, ndomaporisha. Dzimwe nguva unowana dzakati porozozo tsvina. Ichitoyerere. Ini zvangu gradually ndinobva ndanyatsa kudzipukuta, ndonyatsa kudzichenesa. Ndodzizora Johnson and Johnson baby oil ne Johnson and Johnson baby powder. Ndopukitira zvangu maoko angu pajambiro. Easy. Ndotora mabiscuits angu neti yangu ndozvibaya nekudya. Unondiita sei? Kubasa uku I will clean am well so. Well. Maybe God go see me cry pa. Say this man na clean heart to he be say I go give him wealth. He go get rich. I go get some money. Big money. I go home. I go build a property. People go start jealousy. They be say, show me care home. Now you get all this money. What did I say? Kubasa kwangu. Do basa rangu kadora do say zaidi. Unaenda piwa NVQ level 1 kuhandla commode. NVQ level 2 proper handling ya chembere. NVQ level 3 chembere dzinofarira kushanda newe. And I'm off to the university. Unaenda say, do you have such opportunities there? Unovunza.